all the time, like I did say, in Capital 100.4 FM, Harare's Heartbeat. We're excited that we kicked off this season with quite a bang. Takatanga zvakanaka chose. Madam Boss opened the season for us, talking to us about so many things, including her weight loss, including her prospects and things like that. Japraiser was our second guest with Baba Harare in the mix. And we then got into Women's Month. Evangelist Kwatizo, takanga tinavo, tikazenge isusu tina, Prophetess Memory Matimbire. I think 2 weeks back, she was with us here. We had a conversation, and things like that. Prophetess Tea is the outgoing My Ultimate Gospel 10 Season 2 guest, right, from last week. And this week, joining us is Prophetess Tecla. She's a renowned and anointed servant of God with a deep passion for sharing the word of God and empowering believers. She has been instrumental in transforming the lives and ministries of so many people around the world through her prophetic gift, teachings and mentorship. She has helped countless individuals discover their purpose, build their faith, and walk in their divine destiny. We're excited to have her share her insights, wisdom, and experiences tonight. So allow me to welcome ndovakaimba navhunzai vachinzi vakuru vanofamba najesu vauye pano, saka tinoda kutenda kuti masvika pano. Prophetess, munovara here? Tinosimba makasimba here. Isu tinofara. How have you been? You look lovely. Thank you so much. Aditika ari sei mabasa akanaka. 2025 atanga zvakadii? Ari sei? Takuda kunosvika kunopedza ka first quarter. Zviri kuluka here? Zviri kuradza sei? Tiri kuona sekuti tikanamata zvinenge zviri kufamba hazvo zvakanaka, tinowanirwa nyasha. Anditika? Yes. Lovely. Okay, so I know that we're here to count down your 10 favorite gospel songs. That's true. And I can see a whole lot of messages already coming. Pane vakawanda vari kuti my mom, vamwe vari kuti my sister, vamwe vari kuti I love her, she's my mentor, and so many people that are already waiting for you. Thank you. Saka maybe togona kungotangira ipapo just in case somebody ari kuda kuziva, ari kutoti Yvonne ndiudzewo, ndandagara ndichida kuvabvunza background yavo kuti zvakatanga sei kuti discover calling yavo kuti vazonzi Prophetess Tecla nasi. All right. Thank you so much. Thank you for the platform. Hazvina kutanga zvakarongeka kana ndinoti ndaisazviziva kuti ndingagume ndadai zuva ranhasi, nekuti pandakapedza kuchikoro sevamwe vana ndakaita tertiary education yangu, ndakatotsvaga basa, ndikatanga kutoenda hangu kubasa. Kuchechi ndichienda. I come from a very strong, I have got a very strong Christian background. Vabereki vangu vanonamata. My father is late, but mai vangu vapenyu. Saka taimba nekuchechi kwedu kwataienda, kuchiri kungoendwa nemhuri. Tiri vana vakazvarwa mukunamata. Ndichienda kubasa kwangu, ndichienda kuchechi, asi ndaifarira kuimba zvekuti praise and worship. Ndichigutsikana naizvo zvangu, ndichigumira pakutongoimba ipapo. Chero kumaraini kwandakanga ndakakurira uko kwaIfield, vaiziva kuti ndaivanyaudza mangwanani egega ndichimboimba, kana 1 hour ndiri mubhafu ndichingogeza ndakamira, ndichingoimba ndichizviitira zvandaita. But ndazotanga kuenda kubasa, ndatova kuma 23-24 years ndopandakati ndakutanga kushanda. Ndakatanga kuendawo nevamwe kumakomo tichinamata, ndichitoteerawo vamwe vanhu vaMwari vakanga varipo vakadanwa naMwari nguva idzodzo, vaitidzidzisa kunamata. Ndingori nepashoni yekunamata nekuverenga soko raMwari zvakanyanya, asi ndisina mbofunga hangu zvecalling. Saka ndichienda kubasa, ndichitoti vanhu vachiuya tichinamata, takafoma group redu rataingofamba tichinamata. Tafoma group redu tichifamba tichinamata, vanhu vakatanga kutaura vachiti, ndikataura nemunhu kuti zvinhu zvawataura zvaitika, asi inini ndakatitadza kuti zvinorevei. Tobva ndazosvika pekuti tikasvika panzvimbo asina ndakutya kutaura, ndaizofila an unction yaiuya pandiri kuti munhu zvakati ndakutonge ndiri kuziya upenyu hwake. Saka ndakuzvunza kuti asi ndoda kurasika njere, chiko chikuda kuitika pandiri, but munhu yobva confirm kuti mandiprofita. So people would go around saying now Tecla akuita sei akuprofita, ndikataiwa ndiprofite, ndandakutya, ndikataiwa ndisikuprofita, hamuna zvikutotaurwawo nevanhu. Saka kwakuti ngatirambe tichinamata, ndakusiya chechi yangu, vatiramba tichinamata, ndisinganzwisi ndichibvunza vafundisi kuti zvinorevei, pane mamadreams wandandakuita, but vevakangoti rambai muchinamata, Mwari anoda kushandisai, but handakuzvibhelieve. Asi eventually pakazova nekupresa kwakanyanya kwevanhu vakuuya vachiti tadii kuti tirambe tichinamata, kuti ndichaenda nekubasa. Ndakaona sekuti hazvichaitiri varungu vangu zvakanaka. On their part I was being unfair, so I had to resign. And
ndobva ndasiya basa 26 years ndakati ndakuenda varungu vakati zvanyanyodii ndakati aiwa regai ndimbononamata but handakuziva kuti ndiri kunyatsokuda kutangira papi zvichifamba sei. Mwari bva wangotanga neni vatambotanga tiri mutauni tichisangana masaturdays masunday toenda kumachechi kwedu vanhu vapedzisira vati ngatichisangana masunday iwayo tionane time yatiri kuonana shoma. Eventually God's Powerhouse International Ministries was birthed. Ndobva yakatotanga ndobva vanhu vatotanga. It is now this year ndinenge ndasvitsa 14 years ndiri muushumiri. This is beautiful to hear, Vedue. Thank you so much. There's just such a story of grace in what you're saying. Yes. And I know that we're going to come there. Hanzi mwari vakabva vatanga neni. Minister Michael Maendere's song Tanga Ineni. When we come back, we talk about what it means to you. I really want you to speak to a young woman because this is our Women's Month special edition. Yes. Ari kutofungawo futi kuti maybe anobva kumhuri yekuti hakuna munhu akamboita zvekunamata. Ari kuti zvinoita izvo zvingatangiri pandiri here and things like that. So we press play on this one. When we come back, we have that conversation and we continue. It sounds like we're going to have, it feels like, yeah, tichave a powerful session. Take a song yoyo kuti hanzi ndakadongorera ndikaona kuti panext door zvavo zvaita iti ndakafara ndikati Mwari yowe kuinga ndivo vari kuroorerwa naimi week in week out yowe ndo vari kutenga dzimotikari week in week out yowe ndatarisa futi panext door iwe ndaona aikaka mwana wavagraduata naimi hezvo kuinga vavhura mashopu izvi zviri kufamba zvakadai yanguva yangu Jehovah yekuti muchitangawo nemi. Saka I want you to speak to a young woman, particularly a young woman because this is a special Women's Month edition and you are a prophetess. Ari kutarisa surrounding yake uchiona kutoti kumhuri kwedu ndini chai wekutotanga ane interest nezvekunamata but anoda kuti rudzi rwokwavo rudzikinurwa. Obva afunga kuti zvingatangire pandiri izvozvi kana madziteite madzisekuru akati pana baba itwa izvozvo tinoita zvimwe zvinoitwa sei. What would you like to say to a young woman akadaro? I would encourage munhu anenge akadai kuti aise chivimbo chake muna Mwari kuti rudzi rudzikinurwe kunyanya kumhuri kwatinenge tabva ivo vane mumanamatiro avo kana mumafambiro avo avanga vachiita. Ndafarira kuti mataura soko rekuti young kureva kuti munhu mudoko. Kune vasharukwa vari kumashure kwake vakanga vane kutenda kwavo asi iye azoberekwa agamuchira Jesu aona kunaka kwakaita kunamata ari kudokwairira but there is a system already in place yekuti mwana mudiki kuti aichallenge inogona kumuomera akaichallenge ari panyama. Ndingaencourage kuti chekutanga kunamata nekuda kwazvo uyezve kuisa mweya mutsvene pekutanga kuti vatungamire nekuti zvinonzi Mwari ndo vanobata hana nyangwe dzemadzimambo. Kana ndakumbira mweya mutsvene kuti abate verudzi rwangu vateramire vanzwe ivhangeri raJesu ndikanamata vanoteerera. So I would encourage this young woman kuti this is a spiritual work. You are coming against a system that has already been in place. So you are fighting a system. But Bible roti hatirwi nenyama neropa hazvigoni kungomhanya tonoti ndiri kutokudai kuchechi uyai kuchechi kana kuti manamatire ari totally wrong. Ndinototanga ndanyengetera ndodzokera paipa kanzi we do not fight against flesh and blood but against principalities, rulers of darkness, powers zvanga zvirimo kudhara. System yange yakaiswa chekutanga mweya mutsvene ngaende mberi ngapanamatwe chivimbo muna Mwari ozwa approacha system idzi nekutaura nevanhu zvinofanira kufamba. I love that. Thank you so much. That's power packed. Hanzi mweya mutsvene pabasa, Jesu pabasa. Zvinofanira kuti zviendeke. Carry me from Nathaniel Bassi as well as my time has come. Kubva kuna Minister Michael Maendere netanga ineni iyoyo. Masongs amaisa pa top 10 yeyo. Muchidimbu in about a minute or so anorevekwa muri iwayo. Masong iwayo. All right. Nziyo idzi ndinonyanya kudzifarira. Carry me. Kune vachagona kuiteerera. Iri kutaura nauye kunamata. Hanzi mweya mutsvene nditakure undipe simba ndiende panzvimbo yekunamata. Reveal Jesus to me. Kureva kuti every day inini kuziya kwandita ndiri pano nchiti ndini prophetess ndoziya Jesu. It's only a small portion, a small part, but it means there is more to this Jesus. There is more. Chandoda kuti mweya mutsvene andirevelere. Then mamwe manziyo aripo my time has come. Iri kungo inondi encourage. Dzimwe nguva unofila low muupenyu but wakumboiridza so uchinamata unongotenda nefaith kuti nguva nemwaka
Mwari ndiyoyi zvatosvika chitotangai kuita zvinhu. Saka malocal songs aripo mazhinji mukatasa seamareva aminister Mainderi ane deep meaning. Sekuimba kwavo inini handikutore sekuti vari kuimba. Chekutanga vanondiparidzira kuburikidza nekuimba. Chechipiri ukanyanyoteerera nziyo dzavo munamato. Ende pese pandinoteerera nziyo yavo kana pandichiteerera zvavanenge vachiimba nziyo yavo iyoyo zvinowanzozoitika kuupenyu hwangu. Saka ndinobelieve kuti in a way it's prophetic. I like that. And gospel music is that. It should Thank you so carry much. the good news. Oh, It should yes. change you somehow. Yes. Your gospel music iyoyo. Right. Tobva tazoona kuti isusu pane kambo kanonzi Mwari muri zuva redu from Pastor Carol Mujokoro ndokaticharidza isusu yezvino. When we come back, we're going to continue our conversation in a Prophetess Tecla Gutsa, now a renowned and anointed servant of God, who is going to be talking to us just as a woman who's involved munyaya idzodzi dzeprophecy. Vatiudza isusu pamusoro pejeni yavo matangira yakaita. Ndoda kuzotaura navo pamusoro pride and the prophet, or pride in the office of the prophet or prophetess. Kuti shosho uchinyatsoziva kuti munhu pauda unopinda ka pakamipira kana kuti uchiziva kuti vandogona kutongovaudza nyaya dzavo chaitso. How do you then, use the gift zviri responsible and also iwe wacho so that isakuovertake gift iyoyo kuti tigone kubatsira mamwe madzimai echidiki ari kureceiva calling yezvino kuti asazogona kuwira matrips akadaro kana vamwe vagara vachitomashandisa and despite of gender. So we'll be right back. Regai tinzwe isusu kambo kanonzi zuva redu. Amen. There's so many ways Mwari muri zuva redu has been sung. This is Pastor Carol Mujokoro's own version, and I know that you're listening to my ultimate Gospel 10 season 2 happening right here on Star FM, sounding good all the time, together with Capital 100.4 FM. Harare's heartbeat. Yvonne Tivatye is my name. We've got Prophetess Tecla Gutsa in studio. So many messages coming in on the Facebook Live. So many messages. Kani my prophetess of the season. Vakawanda vari kutaura nezva prophetess.
Yeah, hanzi titsiurei veduwe takamirira nhasi kunzwa mudotsirwa panyaya iyi bvunzai mibvunzo hanzi hondo dziri dzinorwiwa najehovha. So powerful, so many messages coming in and yeah, I totally appreciate that. So I did say that before we went for our break, kuti tichada kuti isusu tinge tichitaura nyaya ine chekuita neofisi yaprophetess kana kuti ofisi yaprophet in general, pride and that and the power that you sort of hold, because like you're saying kuti pabackground yenyu paipe mati ndakanga ndakuti ndikaudza munhu zvinhu zvake zvobva zvaitika. Saka tichida kutaura nemwanasikana wechidiki anogona kunge akutanga kurisiva calling yake kuti oita sei, ozvibata sei, because zveshuwa zvine kamwe kaexaltation kazvinokupa pavanhu kuti ndiudzei zvichaitika muupenyu hwangu, ndiudzei zvazoti odii. Right. Chekutanga, Yvonne. The prophetic office is a very good office. First Corinthians 1:14 inotaura pamusoro the prophetic office. But iri kuti iyo chiprofita chakauya kuzosimudzira, is there to edify the soul. Asi chakazoipira maybe office iyoyo ndechekuti vanhu vazhinji vanobatwa nepride, nekuti vanenge vachiona vaine mukana kana kuti vanozotora nzvimbo yaMwari. Vakutoona kana vachiziva life yemunhu vachimudza munhu achitaura kuti zvamuri kutaura ichokwadi chaizvo chaizvo, pane kuzvitutumadza kunosimuka mumunhu. Ikoko ndokwandinotya. The prophetic office inonakidza nekuti unoudza munhu chinobva ti orova namaoko nemunhu ari panext kuti wiwe tanga chitozvitaura just now. Ukasachenjera unonyanya kuzvikudza. Chekutanga, prophecy yakaisirwa namweya mutsvene. It's one of the gifts yakapiwa namweya mutsvene, but yakaisirwei? Yakaisirwa kuzorundutsa mweya yevanhu here? Yakaisirwa kuti ini ndiratidze masimba here pamberi pevanhu, pamberi pechaunga, ndichiprofita mumunhu zvinorwadza. Pane zviprofita zvisingafani kupiwa pajekerere. Zvinoudzwa munhu ndoda kukuonai baba namama. Nekuti nyangwe ndikaita vanhu 100,000 muministiri mangu, ndikauraya mweya mumwe chete, iwo Jesu vachikwanisa kusiya makwai 99 vachiteera 1, ndogona kufadza vandinzwa. Ndatoprofita zvichokwadi asi zvanga zvisina kuvaka mukati. Saka nyaya iripo ndeyekuti pandiri kuprofita I should have wisdom. Izvi zvinotaurika here pane vanhu kuti ndauraya mweya? Ndokuonai baba namama, ndingakuonei sei tapedza service yedu ndabvisa pride. Zvinotaurika pane vanhu ndoti asi zvimwe regai tigoonana tikurukure nekuda kwazvo. Prophecy is there to edify, to uplift the soul. It's more like you are saying God knows you. God knows what you're going through. God knows your challenges. That's why when we are moved by a prophetic unction, when you prophesy the deep mysteries of God unto a person, they cry. Because vari kunzwa kuti Mwari muri kutozvizivenyu kuti ndiri kurwara. Saka munge muchizviziva kuti ndine parutivi. You know, sometimes munhu anotozongonamatirwa but atopora. Saka ndiri kuda kuudza kune munhu ane chipo chechiprofita kuti achina kuuya sekutaura kunoita vamwe wandinonzwa kuti ndinokumeura. Ndobva ndabvunza kuti kumeura kuri mberi musoko raMwari kana ndongodzokera hangu ipapa ndonoverenga pakanzi to edify, kusimudzira. Saka ndikameura ndasimudzira here kureva kuti ndaputsa, handina kuvaka. Mwari vanogona kundisiya ndichizviita because the gifts of God are without repentance, but ndinogona kutongozorohwa ndirini. Saka chiprofita chinoda kuchenjererwa. Yes, chinoda kuti tichinamatire, to exercise wisdom. Pane zvamataura zvekuti avandokavaudza nyaya dzavo, pane pamwe panoda kunyarara, because the prophet is subject to a prophet. Prophet is subject to a prophet. Ndine power pamusoro pechipo ichocho. Zvandataura zvoda kuvaka here. Alright, ndiri kuzviona kuti munhu ari kurwara, Yvonne. Ende ndichinamata Mwari vanotaura kuti munhu achararami. Handingatauri kuti rongedzai mabhegi enyu. Zvoda kutoitika panapa ndezvekuti panopamba pachaungana vanhu pakachemiwa, ndauraya. Asi ndinogona kutaura ndichiti ngatirambei tichinamata zvedu. Mwari watipe nyasha, hatisati tayambuka, asi tinokunda nekutenda nenyasha, tinokunda tiri pakuyambuka asati tayambuka. Kana tikaona zvakunyanyuenda, bhosi munhu anokubvunza nokuisa mukona, muri kuona paine upenyu here? Upenyu ndehwaMwari. Kuti tadii tanamata, Mwari ndo vanoziva, vanogona kutiwanira nyasha. Kana pane zvinenge zvazoitika Yvonne, munhu anogona kudzoka kuti asi matauriro akaita musi yamama,
maizviziva because unogona kuudza muti mamuchida kuenda kupi zvanzi handada kumbofamba ndosiya uchiona kuti urwere hwagodza nekuda kwechiprofita unogona kuti madii kumbomira tasvika musi wefriday tichimboona kuti vari kudya here mimi ndimi munhu mukuru pano muri kutodiwa iwe uri kuziva zvako kuti pane mariro achaitika akadzoka kwauri womunyaradza uchiti aiwa chichemaika netariro mwari vanhu havadi kukuudzai zvinhu zvinokuwadza mweya wenyu vanoda kuudzai zvakanaka so prophecy nepride zvogona kuroverana saka panodiwa ndepekuti kana ndapiwa chipo chechiprofita ngandinamatire kuteramira kuzvininipisa kwakanyanya kuti mwari vagoramba vachifara. I love that. Amen. Thank you so much for just that explanatory answer. Yayansoti batsira, it is very detailed. Remember, we are talking to Prophetess Tecla Gutsa here on my Ultimate Gospel 10 right here on Star FM and Capitalk. And then yatiri kutaura isusu nezvayo ndekuti it's a Women's Month special edition and she's a prophetess. She's in the office of the prophetess. Ndo vakuru vanofamba naJesu vechidzivai. Saka nhasika tati timbonzwa isusu nziyo dzavo gumi dzavanofarira tichizotaurawo navo vachiti edify vachiti batsira. Mighty God, your praise is a song that you like. I'm going to press play on Zim Praises zvose ndezvedu but ngatiitaurei Mighty God your praise inokuita isei nziyo iyoyi munoiridza panguva dzakaita sei? Thank you so much Yvonne. Nziyo iyi ndinoiridza ndichinamata. Kana mukazoiteerera soka inotaura kuti you are a powerful God. You are almighty. You are powerful. And all power belongs unto you. Kana ndichimunzwa achiimba ndichinamata pane pachinzi all power belongeth unto you ndine nchiweya masituations nemaproblems angu paanenge achiimba kudaro ndinotora mwari ndova panzvimbo yawo ndobva ndafunga kuti asika zvinhu zvese nevanhu vese nezvinhu zvose ndezvamwari zvanzi mwari vane simba pamusoro pazvose so the more I played especially kana ndiri mudeep worship ndichinyatsonamata ndinonzwa kusimudzirwa nokurudzirwa ndekare asi ini kwandiri itsva mazuva ese nekuti pandinongotanga kuiridza ipapo sezvo nambotaura paine chitonzwa kuti ari kundiparidzira inini kuti ndive nekutenda pakunamata kwangu kuti is a powerful God, is an almighty God. There is nothing too hard for him. He can come through for me. Whatever the situation before me, is an almighty God. I love that. Thank you so much for helping us with that. And I see a lot of messages on the WhatsApp platform. Hansi power in studio. Hansi nasi tinobva taitirwa zvakanaka. And so many messages that are coming. Right. I really want us now to talk about particularly song ya Patience Masiyambiri Mandija yamakasarudza. It did very well in a year panapa. I think in 2019 it was number 3 on the top 50 of all of the gospel songs that played in that particular year. That's how good that song was. I particularly like the lyrical content inotizivisa kuti hatisive namo sterek. So I'm going to just afford you the grace to sort of think about that answer and just help us kuti kuhasla ikoko kana kuti semunhu wemudzimai nekuti imuri munhu wemudzimai anofudza mweya yemamwe madzimai mukutsvaga imomomo nemukuti kuti zvinhu zvifambe zvakanaka tichiti zvese ndezvedu ndezvababa vedu maboundaries nefine line tinofana kuidrowa papi semunhu wemudzimai zvinotyidzana papi futi izvozvo kuti uri kuda kutsvaga futi chekurarama nacho apa uri kuda futi kunamata so that you don't get lost somewhere in there. So we'll be right back straight after we play this one. Stay with us. Is in this month just to sort of give them a platform really say madzimai makuru anofamba naJesu kuti tinzwe isusu kuti tinenge tichifamba sei. So Prophetess, I did ask you before I hope you've had time to sort of think about it kuti saka balance yacho fine line yekuti mwanasikana ari kutsvaga mari zveshuwa. I'm more inclined to mwanasikana nhasi nenyaya yekuti tiri Women's Month but even just generally mwanakomana mukristu baba vemusha chaivo chaivo mukristu wanhasi nebusiness uye kuti Jesu wacho achizoramba arimo mumwoyo because pamwe pane dziri rinenge chida kuti dai muchanaso then ndobva ndadi but how do I balance that out and still remain a steadfast Christian akamira pashoko raMwari but also still making money? Bhebheri rinoti chine zvazvo toita sei papa? All right. Ndafara kuti mazotaura kumagenda ese nekuti vakomana vaigona kana vechirume vaigona kuti we were exempted since it was all about the ladies. I would want to say first and foremost, Yvonne, the relationship or your relationship with God determines a lot.
you have to be accountable. No matter kuti hapana ari kukuona, madhira auya, madhira acho ari kukupa hawo mari, but uchitadzira Mwari. Ndakadzidza chinhu chimwe chete, when it comes to Christianity, we don't cut corners. And when we cut corners, tinoteta cut corners tichitoziva. Chero ini pano ndichitotadza ndototadza, handinganyeperi Mwari hangu kuti ndandingazivi, asi kuti ndinge ndichitoziva zvandiri kuita. Chekutanga, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ndadzoka panyaya ndataura Yvonne yekuti relationship with God. How deep is your relationship with God? Do you have a relationship with God? Mwari uri kunyatsovaziva here, knowing God for yourself, by yourself. Uchinyatsoziva Mwari zvekuvaziva, noti kana uchiziva Mwari chaizvo, Daniel 11 verse 32, unotenda kuti kunyangwe ndikatengesa madomasi angu, Yvonne, anogona kusatengwa nhasi, asi ndikaramba ndichinamata, ndine kutenda, ndichimatengesa mugwara rakanaka, maoko angu akachena, Ishe vachandivhurira, nerimwe ramazuva ndichamira pamberi pevanhu ndichitestify. Saka zvinodzoka accountability. Are you accountable to God for your actions? Ndo chinhu chataura semaKristu kuti are you accountable? Ini ndinotozviziva pandononoka kuchechi kuti ndatadzira Mwari, though ndogona patuma reason, but in deep down conviction inenge chinditaurira mweya mutsvene anenge achiti ndizvo here. Saka chekutanga, uchipinda mubusiness semwanasikana, uchitengesa whether ihembe, whether ndatanga nehembe dzangu 10, chandataura chekuisa pamberi, isa Mwari pamberi, and then kunyangwe mari ndazoibata yakawanda, nyangwe pavhurika mumwe mukana, accountability. Yvonne, ndapedza kuita zvese ndisati ndavata, ndagara pamberi paMwari, in the presence of God. What does God have to say about me? Mwari vachati kudi. I want to tell you one thing. Pandaifunga, my relationship with God yakandibatsira Yvonne kusaita zvinhu zvakawanda. Ndiri munhu wenyama inini. Ndogona kutoitawo kutengeswa, ndichitoitawo zvimwe zvandogona kuita, bosi mikana yakadaro inongouya kumunhu wese. Pane kamwe kakuita kasina umwari kandotoziva kuti aka kanogona kutondipawo futi mari, but nyaya yandoda kuti yakada kuti ndibetsere mumwe munhu yakandibatsira accountability. Right, accountability yakabva pakuti kudii? Yakabva pakuti relationship yangu matorero andakaita naMwari, ndakata ndidotora relationship yangu chisa Mwari kure kure. Ndoda kuita kuti Mwari vave baba vangu, ini ndova mwana. Saka kana vari baba vane mwana, indiri mwana ari pamababa vake, kureva kuti kupera kwezuva rega rega zvandaita zvichadzoka kuna baba. Saka baba vakanditarisa vachati kudii nekuda kwangu. Ndinogona kunzwa kuda kuita zvimwe zvinhu, but ndinonyatsoziva kuti baba havatenderi. Saka chinoita kuti ndigone kuita zvinhu ndisina kunzwa kutadza mandiri, inyaya yekuti I'm not accountable to anyone. I'm not accountable to my God, yet I say I'm a Christian. If I am accountable, kunyangwe ndikatopindura munhu, pane pandonzwa ndapindura munhu rafu isingaite. Accountability inoita kuti ndifambe, nyangwe ini nchinzwa kuti handisi kuda, but I'm accountable to him. I'll come back and say, ndaona sekuti ndataura mashoko asina kunaka, ndiregerereiwo. Zvinoita kuti panouya deal, ndonzwa kuti prophetess munotoita mari mukangodai tikamisa zvinhu izvi, but ndafunga deep down ndoti ndogona kuziva nhamo ndendinayo, mari ndoida hangu Yvonne, asi ndogona kuti handikwanisi. Onditi but mama ndozvikutoitwa nevanhu, imi maitogona kutengesa zvinhu zvakadai, but ndozetwa zviri kutorwa, ndatoudzwa kana zvisiri kubuda nepareception, zvine maburitsirwa zviri kuitwa, yezvo zviri kutoreva kuti hazvina kuchena. Accountability. Saka ndiri kuda kutaura nyaya accountability. I just want to give you one good example of accountability kuna vanhu vanogona kutadzawo zvinzwisisa. Ndakada relationship yaMwari naDavid. David was so open with God, and he took God as his father. He would go before God and repent when he was wrong. Oti Mwari, ndakaberekwa mbereko yezvivi, ndahura naShibha, chisika imwe yamutsva mandiri. Ndo relationship yandoda naMwari, yekuti ndodza Mwari ndavatadzira Mwari ozoti ndiri kutozviziva kuti apa wadai, and ini ndisina pride yekuti handakuzviita right. Ndoda kuudza kune imwe munhu anogona kuti but zvinenge zviri zvenguva iyoyo. Mukomana anonzi David uyu anoda kundichemedza, ndikafunga nezvake. Guy is a man after God's own heart. One day muvengi wake achimutandanisa Saul, akatonyatsopiwa Saul, akarara zvake mubako, akafa nehopi. Saul anga anzwa nekutandanisa David, zvekuti ini ndiri prophetess ndisina kupindwa nemweya waMwari wakanyanya, ndasvika ndichimudzipa Saul ndiri David. Ndasi ndakubatai masoja enya hapo, but David
apiwa mukana wekuita chivi, but because he was accountable to his Father in heaven, he could not commit the sin, he could not murder. So what did he do? Akangocheka kapisi kehembe ndobva abuda mubako ndokuenda pakakwira zvikanzi mambo. So nhasi chaiye manga mapiwa mumaoko mangu, asi ndatya Mwari akakuzodzai, nekuti nanhasi ndakakuzodzai. Ndiye Mwari aita kuti ndisakubatei ndisakudzipei, ndobva atosiya zvakadaro. Ndozvinoitika kwatiri, kune mukana inouya yekuti tinogona kuita zvatinoita. Accountability ne-fear of the Lord inofanira kutidzora. Hey, yeah, how to come back from that. And I know that we are supposed to be playing some of your favorite songs, but my messages andiri kuona paFacebook, andiri kuona paWhatsApp, zviri kufamba zvakanaka chose izvozvo zvatiri kutaura nezvazvo izvozvo. Hanzi vabva kuita chifambi, izwi rata zvishandisa rakati simbei, asi iroro harizoiti kuti tinyatsotaura pajekerere. Asi vabva kudaro mambo David vakaenda pamberi paMwari vakati honai. Saka ask yourself kuti who are you accountable to? Vamwe tiri accountable kumadzimai edu nekuvarume vedu kudarika kuna Mwari kuti ndikazviita izvi anonazondifila and things like that. Ngatirege kudaro. NaJesu ndinovimba yakaimbwa naSharon Manyonganise Cherai. Tozoita futi kamukambo kanonzi Minister Michael Mahendere kanonzi My Witness. Poita kamwe futi kanonzi Iwe Mhepo kubva kuna Tekisho kanonzi Dururai mweya wenyu. Kakaimbwa naye ne Harvest House Music. Panziyo nhatu idzodzo tichasarudza kamwe chete kamuchada kuti tiridze iye zvino. Ndikapi kako kamuda kuti tiridze. Katekisho kaminister kana kuti kaSharon tichizodzoka tichikontinya nediscussion yedu. Kandiridzira Minister My Witness. My Witness. Thank you. Cool stuff. So we will come back just now. Tava kutaura isusu na Prophetess Tecla zvakasimba kudai. Rekaitimbo ridza kambo. Beautiful song. We've got 4 minutes left for us to say goodbye to Prophetess Tecla Gutsa, and I know that hangu wedu atitira shoma pamboita ka challenge mbichana nekuti vasangana nedambudziko remotokari vachizuya kunoku, but anyway we made the most of the time that we had. Had 10 favorite gospel songs. I'll just give you a recap just before we press play on the number 1 song, Tanga Ineni from Minister Michael Mahendere, Carry Me by Nathaniel Bassi. My time has come, Minister Michael Mahendere, and is it not Tim Godfrey? You did it with someone. And then Maim Jokoro with Mwari Murizuva Redu, Almighty God, Joe Praise, Resende Redu, Patience Masiambiri, and Zim Praise, Minister Cherai na Jesu Ndinovimba. My Witness is the one that we just played. Iwe Mepo, Take Zama, together with Harvest House Music, was number 2. And on her number 1 is a guy called Taziva Mbwiju, Kamboka Shinzi Ndino Shamiswa Kwazvo. Shoko ratingade kusiya tichionekana nevateereri. Maybe one of the things chino confuse vazhinji kana kuti chingade kuzivikanwa particularly nemadzimai edu nemadzibaba edu futi ari mune zvechitendero. Imwe point of conflict inoitika ndeyekuti relationship yemabiological parents nema-spiritual parents iyoyo ne-respect inofanira kupuwa each party and things like that. How would you urge our sisters in the Lord particularly, maybe even in our brothers, to conduct themselves in that manner? Who comes first in those relationships? Zvinofambiswa sei? Ndiani anofanira kunyanya kuwana ruremekedzo pakati pe-spiritual parent ne-biological parent, and kurudziro yenyu ingava yei tichizoonekana? Regai ndizame kupindira mubvunzo uyu semaonero andinoita nepari kukanganisika. Inini Bhaibheri rinoramba richitaura kuti obey your parents. Obey your parents. Sorry, pane vanogona kuzobatikana nazvo, asi pakanzi parents apa paitaurwa mabiological. Okay. Zvikanzi kunyange pama10 commandments, kudza baba vako namai vako. Soko raMwari chiri kuNew Testament kuna Ephesians riri kungotaura kuti remekedza vabereki vako, and it's so that you may live long. Right. Ine ndoda kubvunza ndichiti Yvonne, inino ndiri mubereki anditi asi ndibereki tomboti wepamweya newepanyama, asi kuti iye mwana uyu ari kundiremekedza kukunda vabereki vake vepanyama, kudai anga asina kuberekwa nawo, kweni ndaimuwanipi? Saka chekutanga tobva tadzoka toti charity begins at home. Munhu agoni kuzonoremekedza mufundisi wake asati atanga nekuremekedza vabereki. Pane maroles mairi aripo. Mubereki ane role yake, mufundisi ane role yake, asi ini pane pandisingagoni nyangwe ndikanamata zvakadi Yvonne watuka vabereki vako kuti ndiri vhese the case yavanenge vaita, nekuti Bhaibheri rinondisunga nemutemo wekuti zvakanzi remekedza baba vako. Kunyangwe vakavabenzi vakadya mabhini pavanorohwa nevanhu aungaende kunotora chamu chibatsira kurova, nekuti Bhaibheri riri kuti remekedza. Saka
inini ndofana kuziva samufundisi kuti munhu akaberekwa anofana kupa pavabereki vake ruremekedzo. Inini pane panopinda ubereki hwangu hunopinda pasikakwanisi kupindwa nemubereki wenyama. Mubereki wenyama haangagoni kutora munhu kumochari Yvonne ndiripo. Ndo basa rangu remweya rinenge rakati ome, asi ndakuita ubereki wokunomaidentify, ndouya ndosimbisa ari parutivi pangu. Mubereki wenyama haagoni kupinda mubhedhuru remwana. Inini semubereki wepamweya ndinotopinda, ndotaura kuti kumba uku zvinhu hasi kufamba zvakanaka, mama vauya pano vataura baba garai apa, mama vagara apa, asi mubereki wenyama hazvigoni. Kwaita zvimwe zvoti nisamufundisi handigoni kuzviita zvinogona kuitwa namubereki wenyama. Saka ndinoti munhu ngatanga aremekedza vabereki vake vepanyama, ozouya oremekedza vepamweya, nekuti zvandinomupa pamweya dzimwe nguva hasi kuzviwana kuvabereki venyama, uye zvavanomupawo zvenyama ini semubereki wemweya handigoni kuzvipa, ngapabalanzwi. Wow. I love that. So candid. So, ndine mwana so, well, she's she's a colleague, but she's a young sister to me. Okay. And so I play quite some roles in her life. I don't know for lucky. She's a presenter with Capital. She's got a program on the faith facts. And I think she would love to have these conversations with you in the future, because nyaya dzakafana neidzo dzidzika dzakakosha kuti dzinzwisiswe kuti dzinofamba sei tichitarisa magariro edu pamwe chete nekuchiKristu. Saka zvakakosha izvozvo. Asi regai tisiye shoko mukristu wanhasi takatarisana nekambo kataziwa mbwizhu kari panumber 1 chaba maminitsi 4 mashoma kubva kuna president anotevera. Ndinoshamiswa kwazvo inokuitai sei mubva mangoonekana nevateereri muvabvudza futi pamunowanika. Zvakanaka, thank you so much Yvonne. Ndinoshamiswa kwazvo kunyanya yababa ataziva ivava. Ndakaisangana nayo paYouTube ndikaiteerera. Yakaimbwa hongu navanhu vakawanda, but maimbiro avakaita ndoda kuti vanhu vazoitsvaga vaiteerere. Hanzi ndozviudza ani zvanetsa mwoyo wangu, ndozviudza Jehovha, ndopakanyanya kundibata. Tinogona kutaura nevanhu asi havana chavanogona kuzotibatsira nacho. Saka ndikataura naMwari ndikazvinamatira, pane kakugutsikana nekakugadzikana kanouya mandiri, nekapisi kanouya pandiri kekuti ndaudza baba. Saka ndaudza baba is going to do something about it. Ndo pazvinonyanya kundibata. Pane paanoti hanzi okay, munhu anongoniita kuti aiteerere iri deep maimbiro avakaita akandibata. Ndakanzwa kupinda mweya wokunamata, nyange ndaiinzwa kwenguva yakareba. Wakaimba zvekuti unonzwa mweya wako uchisimudzwa ende uchinzwa kuti zviri kuimbwa ipapo zvichokwadi zvinhu zvikutogona kuitika. Isusu tinowanikwa paHage Park Primary School every Sunday. Tinowanikwa kubva na9 kusvika na12 maSundays. Ndo patinenge tinamata sekereke. Then tinozowanikwawo kunonzi kudistinguished woman, that's an interdire madzimai. Tine page redu paFacebook rinonzi distinguished woman, distinguished unique woman international. Although vanhu vanogona kumbo pane rimwe rakangonzi distinguished vanoshandisa pakanzi unique. Then inini ndine Facebook page rangu rakanzi Tecla Gutsa. Ndora ndonyanya zvangu dzimwe nguva ndikaona mukana kumboparidza ndichiita maFacebook live nekuti chinamatirana nowatendi tichishare. Saka Tecla Gutsa maybe ndo randinonyanya kubudikira pamasocial media platforms. Tinotenda Mwari. Okay, namba zenari pane vanoda kubata nekukasika. Alright, vanoda kutibata regai ndivape prayer line yavanogona kungoisa message tichitopindura tichinamata 0773 697 901 0773 697 901 kana kuti 0772 260 700 0776 260 700 kanzokore zvakare pese anambinge ndakanganisa 0776 260 700 0773 697 901. Mameseji anogona kuwanda asi tagara pasi tinopindura mamwe tikatadzedu kupindura zvidirect tongoisawo audio yoprayer zvotofamba. Zvakakosha izvozvo. Tinokutendai nekuuya kwamaita Prophetess Tecla. Tinokushuvirai zvakanaka. Tichada kuzowana mumwe mukana zvakare wokuti tinge tichingoshare futi nekutandadzana nemi pachirongwa chedu icho chinochi. Saka tinosangana mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Ndinotenda. Regai titende zvakare vanga vakatibatira mushini Arnold wekudigital anga achiitira Facebook live, Valeria Mandu pamwe chena Kathleen Muchena vachiona kuti chirongwa chafamba zvakanaka nekuti tsvagira maguests waya kana kuti madzimai atatu chifamba nawo. Tinovhara
chikamu che-women's month edition of my ultimate gospel 10 svondo rinouya sunday yekupedzisira yemwedzi wamarch. Tiri kushuvira kuti tinogona kunge tiina anatoria, asi tikange tisinaye tichaona kuti tinozvifambisa sei. Saka aiwa tinosangana zvakare svondo rinouya. Ndinonzi Yvonne Tivatye. Regai ndikusiyai naZanani pano paStar FM sounding good all the time. Ndikokusiyai naSaviors, the secret ingredient, kuCapital 100.4 FM, Harare's heartbeat. Good night, God bless. Take care.